Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, that's in our prayer group. Swanyamusoro, do topic yandawiya nayo nasi. Genesis chapter 3 from verse number 13. And the Lord said to the woman, what is this you have done? The woman said, the serpent deceived me, and I ate. So the Lord God said to the serpent, because you have done this, you are cursed more than all cattle, and more than all beasts of the field. On your belly you shall go, and you shall eat dust all the days of your life. And I will put an enmity between you and the woman, and between your seed and your seed. Want you to take note, but not I will put an enmity between you and the woman. I will put an enmity between you and the woman. Do pandawiya na boy pap. Wari kutogara vauza Satan. I will put an enmity between you and the woman. Sorry akuti atina nguve kusekerera muveni. Atina nguve kusekerera hosha. Atina nguve kusekerera poverty. Atina nguve kusekerera madimoni. Season ino andikutozwa zvakanaka. Ikuye kuparadza umambo hwakaipa. Ikuye kuparadza maote wakaipa. Ikuye kuparadza zvikwambo zverudzi. Ikuye kuparadza mweya wakaipa. Bhaibheri rachotaura pachavo rinoti iwe nyoka ndichaisa enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. Ye shall bruise your head. Bhaibheri rikuti pachaswanywa musoro chichabuda mumukadzi chichakutswanya musoro. Naamai hatina kuya kuzota. Kuna anaamai vanosekere kana urwere hwapinda mumba. Kuna anaamai vanosekere kana HIV yapinda mumba. Kuna anaamai vanosekere kana fambi dzapinda mumba. Kana masmora usapinda mumba. Pati ndauya kuzokuverengera script yandiri kuti amai makagarire. Bhaibheri iro pacha riri kuti Mwari vachitaura neno. Vanoti I shall put an enmity between you and the woman. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemudzimba. Ndichaisa hondo pakati pako nemudzimba. Achati paanokuwa anoswanya musoro. Manero anashi atirira kumira mushe. Pane madzimai anofanira kupinda mupuresi otanga kudhikileya soko ramwa. Tauya kuzoswanya musoro. Tichidai HIV yakapinda mumba. Amai swanyai musoro. Tichidai nhamo yakapinda mumba. Sumuka mudzimai swanya musoro. Tichidai rejection nemurume. Sumukai amai swanyai musoro. Bhaibheri rinoti, for the seed of the woman shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Tauya kuzodeclare. Tauya kuzoswanya musoro. Nekuti iwe ukasaiswanya ichakuruma chisitsini. Iwe aita zvekutambisa. Zvakataurika zvakatauri. Denga rekatogara ratauri. Kana uchinge wasvika pavari vakatakutswanya musoro, iwe uchavaruma chisitsini. Saka kana ichinge yapinda mumba, ndiripo pakutswanya musoro. Amai vakagarire nhamo yakapindaka. Tswanyai musoro mukaichengeta. Inopedza zvitsitsini mukaichengeta. Inokupfekedzai zvigaro mukaichengeta. Inokudyisai madota mukaichengera moshata mahaya. Mautetariato rivashata maute matarara moshika mandiri yasuma. Akuna anoti kana nyoka yapinda mpamake anoti shanyoka. Sorry nyoka pinda ine papa andisati ndamuona. Pete papinzwa nenyoka panoitwa kutsvaga mabonza. Vanosvetuka vachisvetuka. Zvaita sei yakapuwa task yekurova chisisino. Bati ndinofanira Mwari anoti kunyange mudzimai paanokuonera pese sidhi ichabuda maari ichakurova chisisino. Sidhi yaitaurwa nezvayo. It was Jesus Christ. Rivashata maha materera moshika hera moshiki ya mauta mureta terera mosha. Vanaamai watakatakuri asiwe kutambana. Vanaamai watakatenda asiwe kutambana. Vanaamai arimati Kristo Jesu asiwe kutambana. Takatakura simba rekutswanya musoro yekenza mudzinza. Takatakura simba rekutswanya musoro yenhamo mudzinza. Takatakura simba rekutswanya musoro yemauta mudzinza. Rima
Rika mauteteriata. Rima katarabosha. Simukai muswanya musoro. Simukai muswanya musoro. Nesitaracha suwa Nazareta. Simukai muswanya musoro. Mandara raboshika. Banana amai. Vajaira namo. Banana amai. Vajaira wosha. Banana amai. Vajaira ma situation. Awargurara mama. Banana amai. Vakareka nyoka. Zakapinda mupa. Vakatanda kutipasasa. Vakareka nyoka. Zakapinda mabedroom. Vakatuwarizira makumbeze. Vakaregezera nyoka. Zakapinda mukitene. Vamosipakurasasa. Hayo moshata maha. Sumukaya mai sumuka. Nyoka ipuwe sasa. Sumukaya mai sumuka. Nyoka iwaziwe mpesa. Nyoka iwaro wa musoro. Zakapinda mpamako. Chausiri kufarira. Twanya musoro. Zakapinda merejo. Amaicha musingade. Twanya musoro. Zakapinda pamwana. Chamusiri kuda. Twanya musoro. Whenever the devil comes, you shall bruise his head. Heramoshita mahaya. Matera ramosha. Muretariatara. Ramoshata mauta. Riproshata maha. Kureteteriata. Twanyai musorama. Washikomboshe zinza. Twanyai musorama. Wengozi zinza. Twanyai musorama. HIV yakapinda. Twanyai musorama. Rindara ramoshika. Iprosotoma. Ndera ramoshika. Kana jingewe ya mzima. Acha kutswanya musoro. Asiwo uchamuruma chitisi. Murenda mautana ramoha. Rikatariatara. Nakapoita audio. It was the ones holding my leg. Panaka bata chitisi. Rinda kasuma kande. Mutaronga uswanyu wananga. Da panaka bata chitisi. Mukada kwenda kutawesha. Amuskushika. Mukada kwenda kupisa. Amuskushika. Mukada kwenda marriage. Amuskushika. Panaka bata chitisi. Patina uyaneneka yaka. Twanya musoro. Twanya musoro. Twanya musoro. Where's our good driver? Your destiny. Achizonera mashuri. Twanya musoro. I don't care. Kunyambe varisakuri. I don't care. Kunyambe varambuya. Twanya musoro. That's what the Bible talks about. Panama ivarkusumuka. Vaise oja marriage. Panama ivarkusumuka. Vaise oja muzinza. Panama ivarkusumuka. Vaise oja mkerete. Nyoka ngaiswa nyomsoro. Namonga iswa nyomsoro. All the else of the devil. Upopre ngauswa nyomsoro. Wapi